Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naMufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Musoro wedu wenyaya watiinawo nhasi unoti toitei nengozi part 1. Toitei nengozi part 1. Ehe. Muchidzidzo ichi mufundisi muchajekesa kuti ngozi chii here? Actually, chatazoita kuti tiise muzvikamu zviviri musoro wenyaya uyu, vateereri vari kuramba vachingobvunza. Okay. Ehe, nyaya idzi takambodzitaura, but panoramba pachingouya mibvunzo panyaya yengozi. Okay. Ehe, saka tafunga kuti tikaiisa muzvikamu zviviri. Okay. Chikamu chino chekutanga chanhasi chinobudisa pachena kuti ngozi chii. Ah, thank you. Inouya sei. Thank you. Chikamu chechipiri ndo chichazotibatsira kuti saka inogadziriswa sei. Because kana neniwo kwamuri vateereri, zveshuwa mibvunzo iri kusvika kwatiri ine chekuita nenyaya dzengozi zvakadaro, saka pindai muchidzidzo, Pastor. Right. Saka muhurukuro yedu yanhasi pane mapoints atoda kuti titange kubata. Okay. Ehe, anoita sekutidzosera kumashure kwatakambokurukura. Okay. Ehe, chikamu chekutanga chinechi, rega timbotarisa pamusoro pevakafa. Sekutaurwa kwazvinoita ngozi, zvinhu zvinoasosietwa nevanhu vakafa. Okay. Ehe, vakapondwa kana kuti vakafa nedzimwe nzira, asi vanenge vachinzi vanodzoka pavapenyu neshungu. Okay. Ehe. Okay. Saka rega tinzwe Bhaibheri pamusoro pevakafa kuna Muparidzi 9 vhesi ya5. Muparidzi chapter 9 vhesi ya5: "Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina, nekuti havacharangarirwi." Ari kutiudza tsanangudzo idzi ndiMwari, ndiye akagadzira munhu. Pastor, saka Mwari anoti munhu wandakagadzira inini, kana achinge afa, anopinda muchimiro chekuti anenge asisina chaanoziva. Okay. Ehe, haachina chaanoziva pane zviri kuitika pakati pevapenyu. Haana chaanoziva. Ehe, anongopinda muchimiro chiya chiya chekunge tingati kudzima. Pastor, ibvai mapindura apa, ndoda kuti mufambe nechidzidzo. Ehe. Ndo zviri kutotaura Bhaibheri, but kuvateereri vedu vanoramba vaine mubvunzo wokuti ehe, tiri kuzvinzwa, but dai maive kunoku makaona zvakaitika kunoku. Muri kunzwa zvazvitaura? Because kune zvine zvaitika kumaraini kwavo ka, zvekuti vanobva vafunga kuti afa uyu ka, pane zvaari kutoziva. Sa amene mungapapindure sei ipapo, kuti munhu anenge achitoti zvakatoitika kuno, Pastor, dai maive kuno mwedzi wapera zvikazodai, zvikadai? Amene ingopapindura ipapo tipfuure, because Dambudziko, Caston, nderekuti vanhu havadi kutora zviri kutaurwa naMwari. Sekuti ndizvo ndimwari ataura. Vanoda kuzanganisa nezvavakaona, zvavari kuona, asi vasingazodi kunotsvaga kuti kana Mwari ati munhu wandakasika anofa, opinda muchimiro chekusazoziva, saka chii chakonzeresa zvatakaona? Vanhu havadi Vanhu havadi kuzonotsvaga. Because kune vanhu kwamuri vateereri vanenge vaitoti zveshuwa, Pastor, even mukafona kwakati munotoudzwa kunzi nyaya iyoyi yakatoitika. Inenge ichinzi paakafa nguva yehondo haana kuwana mukana wekuti hama dzake dzizive paafira. But poita kamwana kadiki kanenge kachinzi uya uya afa ari kuti ndiri pakati, uyai munditore mundiise mumusha. Muri kuona nyaya dzacho? Saka vanhu Oh. Verenga Job udzike chapter 7 vhesi ya 9 na 10. Mandikata, ndaida kukudzai kanyaya yako. Alright, Job 7 vhesi 9 na 10. Vhesi 9 na 10. Sekupera kwegore nekunyangarika kwaro, saizvozvo munhu anoburukira kuShiori, haazokwirezve, haangadzokere kumba kwake, nenzvimbo yake haizomuzivi. Ehe, ndakuitira kuti uverenge vhesi iroro ka. Bhaibheri riri kuti kana munhu afa, hazvinei nezera rake, tanga akura zvakadii, hanzi haagone kuzobva kumakuva kuya kwaaenda achidzoka chero kumba kwake. Even anga ari muridzi wemusha? Ehe, chero zvakutaura zvekuti munhu anozouya kukamwana achiti ndiri kwakati, handina kunyatsovigwa, Bhaibheri riri kuti hakuna anodzoka. Saka vanhu vanoda kubvunza kuti, "Ah, saka akadzoka achiti ndiri kwakati, ndivigei, chii chakanyatsoitika?" Vanhu ndo zvavanofanira kutsvaga izvozvo. Handiti wazvionaka? But uku ndokutaura kwaMwari. Ndokutaura kwaMwari. Alright, Pastor. Saka hatibatei imwe point zvakare kuna Exodus 20 vhesi ya13, pamirayiro ine 10. Exodus 20 vhesi verse 13, usauraya. Ehe, murayiro wechi6 pamitemo ine 10 unorambidza kuuraya. Handiti wazviona? Saka Mwari anenge achiti usauraya. Kuuraya kunorehwa panapa kuuraya munhu, ndo kuri kurambidzwa pamurayiro uyu. Saka kureva kuti ukauraya munhu, watyora mutemo uyu wechi6. Watyora mutemo. Ehe. Okay, Pastor. Saka regai tinzwe kuti kutyora mutemo kunotsanangurwa kuchinzi kudii neBhaibheri. Kana watyora Come mutemo, again, eh. kana watyora mutemo, amwe matauriro ebhaibheri anoti waita sei? Oh, alright. Ndaida kutongoti kutyora mutemo ka. Rega udzwe kuna First John 3 vhesi ya4. Alright, First John 3 vhesi ndeya4. Vhesi ndeya 4. Mumwe nemumwe unoita zvivi anodarika murayirowo, zvivi ndiko kudarika murayiro. Right, saka hanzi chitema kutyora mutemo. Saka ukatyora mutemo, waita chitema. Wapabata? Right, saka kana mutemo wati usaurayi, iwe ukauraya, watyora mutemo wekuti usaurayi. Ndizvozvo. Nekumwe kutaura, waita chitema. Ipapo pari right. Pari right. Pari right ipapo. Ndoda kunyatso, ndikunetseka kuti ndinzwe kuti point yamuda kuburitsa apa ndepi. Ndizvozvo kuti mutemo wati usaurayi, iwe ukauraya watyora mutemo. Bhaibheri rabva rati zvawaita izvi chivi, waita sin. Right, nemhaka yei tiri kutaura tanosarudza pamutemo wekuuraya? Nekuti nyaya yatiri kukurukura nezvayo, mufundisi, yekuti toita sei nengozi. Ehe. Ngozi dzinomuka munyaya dzekuurayana, kuurayiwa kwemunhu. Handiti wazviona? Ndokutsanangura kunoita vanhu. Ehe, ngozi dzinouya paurayiwa munhu. Handiti wapabata ka? Sorry, ndauda kudzoka futi, Pastor. Maybe pamwe pane zvauya mandiri ezvinezvi. Ndibatsirei, kuuraya uku kunogona kusanganisira here zviya zvinogona kuitwa nevasikana asisade pamiri paainapo, kana kuti mwana wacho atomusununguka, okanda mwana uyu kana mugomba? Zviri kukavhwa here apa? Right, kuuraya munhu ka, Emunhu. hazvinei nekuti anga ari pazera ripi wauraya. Kana watouraya, Ah, mirai, Pastor. Ndikuitira kuti musatyisidzire vana vedu asikana nevanhukadzi vari mutsika iyoyi, kuti vafunge kuti zvatoda kuzotaura zvine chekuita nengozi, pamwe zvinogona kuzowira kwavari. Zviri kunofanana here kana kuti tikuri atemwa nedemo chete? Ah, ah, ini ndinoda kuti eh. pari kunzi usauraya. Ehe, ndopandabvunza eh. Hapareve kuti usauraya vadhara chete. Okay. Ah, munhu anongonzi munhu akufema. Ehe, usauraye. Saka ukauraya munhu eh, watyora mutemo unoti usauraye. In other words, waita chitema pamberi paMwari. Alright, alright. Aiwa, pandandida kunzwa ka eh. Memati ngozi kazhinji padzinotaurwa eh, dziri associated nekuurayiwa kwevanhu kwevanhu. Saka, saka ndandakutya manje kuti pamwe zviri mberi kwechidzidzo chenyu ka eh. Zvinobva zvanoti futi gedye gedye kuna ava vanouraya vana ava vachidai. Right, right. Eh, apa handifunga kuda kuti vatye asi ndakunzwai kuti madefina kuti kuuraya chii. Hatimbofambei tiende pamberi. Isaiah 59 vhesi ndeya 2. Isaiah 59 vhesi ya 2. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa, nekuti maoko enyu akasvibiswa neropa. Right. Hanzi chitema chinoparadzanisa munhu naMwari. Ndoona chitema tanzwa isusu kuti kutyora mutemo waMwari. Handitika? Saka nemamwe manzwi ukatyora mutemo waMwari zvinoita kuti pakati pako naMwari pave nemukaha. Ndizvozvo. But nhasi mati tiri kunyanya kuenda pamutemo wekuuraya. Right. Saka munguti kuuraya watyora mutemo. Ndo zvinonzi waita chivi. Right. Isaiah 59 iri kuti chivi ndo chinotiparadzanisa naMwari. Right. Kureva kuti kuuraya munhu kunogona kuparadzanisa ukama hwako naMwari. Alright, apo ndiri kufamba. Kana wauraya munhu zvinokubvisa kure naMwari. Okay. Handiti wazviona ka? Itsinhirei naJohn 14 verse 23. John 14 verse 23. 23. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida, uchachengeta shoko rangu, naBaba vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Jesu ari kuburitsa pfungwa iyi panapa yaanoti iye Mwari anogara mumunhu anoteerera. Because panzi kana muchichengeta shoko rangu inini naBaba tinogara mamuri. Handiti wapabata? Right. Saka hamene wekuti wanyatsojekerwa here nezvatiri kukurukura nazvo? Ndiri kujekerwa, pastor, but pandiri kudaka ndinoda kuti tinzwe kwengozi apa. Handisi kuziva kuti muchafamba sei, sorry. Ndokwatiri kuumba tichienda, Caston. Oh. Saka mirai ndikumbira vateereri, titori panyaya iyoyo yekuti toitei nengozi. Mufundisi vari kuti vari kutoumba nyaya yacho kuti ibatike zviri nani. Maybe ndimbosummarize. Summarize. Zvabuda muchidzidzo so far, mufundisi vati nyaya yengozi inowanzotaurika pane chekuita nevakafa. Saka vatanga vachiti gatimboona zviri munhu kana afa. Ndobva tadzidza kuna Muparidzi kuti kana munhu afa haana chaanoziva. Ndobva tadzidza kuna Jobhu kuti kumba kwake haadzokere. Ndizvoka? Haadzokere. Haadzoke pakati pevapenyu. Haadzoke. Ndobva mufundisi vati apo kana panzwisika topaisa parutivi. Ndobva vachienda vakati since toda kudzidza nyaya yengozi nechekuita noakafa, vabva vaenda pamitemo ine 10, pamutemo wechi6 unoti usaurayi. Saka ndobva vabva vati anenge auraya watyora mutemo. Kutyora mutemo uku kwanzi neBhaibheri imwe definition yebreaking the law, it's sin, kureva kuti waita chivi. Ndizvo zvoka? Ndobva mati chivi manje ndo chinoparadzanisa munhu naMwari. That's right. Asi anochengeta mitemo yaMwari zvinoita kuti Baba naJesu vagare paari. Aiwa, ndiri kufamba. Tiri kufamba tese. Right, handei pasi. Right. Saka Mwari anogara mumunhu anoteerera. Handitika? Ehe. Mweya waMwari unogara mumunhu anoteerera. Asi kana uchinge waita chitema manje, wapinda munzira yekusateerera, Mwari anobva kwauri. Now pane chinhu toda toona kuti kana Mwari abva kwauri nekuda kwechitema ichi, unongosara wave empty here, pasisina chinogara mauri? Eheka, handiti mati zvivi zvinoita kuti Mwari ataramuke patiri? Right. Eheka. Chiverenga Samueri wekutanga 16 vhesi ya 14. Samueri wekutanga 16 vhesi 14. Ehe. Zvino mweya waJehovha wakanga wabva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Pakabva mweya waMwari muna Sauro Right. nekuda kwekusateerera. Bhaibheri rinotaura richiti mweya wakaipa wakabva wauya muna Sauro. Hanzi uchibva kuna Mwari. Right. Saka kutaura kuti wakatumwa naJehovha katsananguriro kevanhu. Vaiti ivo chinhu chabvumirwa naMwari kana kuti charegwa naMwari chichiitika, ndiMwari achiita kuti chiitike. Ndopaunonzwa Jobho achiti iye aparadzirwa zvinhu zvake naSatani, anoti Jehovha akapa, Jehovha akatora. O, aiva atora paya haasi Jehovha. Haasi Jehovha. Anga aparadza ndiSatani. NdiSatani. O, ari kuburitsa pfungwa yekuti ndiSatani hake, but Mwari anga atendera. Ehe. Saka zviri kuitika ndezvekuti Tsanangurai futi. kubva kwaita mweya waMwari mumunhu uyu asingateerere uyu, kunosiya vari rechirungu rinoshanda ipapo ndiri kuti chii? Kana pasisina Void, empty, mukuti ya, pa empty, pa vacant. Vacant, Ehe. Saka hapangogara pari vacant. Ehe. Pane anouya. Ndapanzwa apa. Anouya wacho manje. Nekuti kunongova nemweya miiri bedzi inopikisana panyika pano. WaSatani. Mweya waMwari newaSatani. Saka kana pasina mweya waMwari, pane waSatani. Hakuna anoti inini handina mweya waMwari, handina futi waSatani. Hakuna chinhu chakadaro. Hakuna. Hapana neutral. Hapana neutral. Apo pandijekera. Tsanangurai apa, Pastor, ndoda kuti pabatike pamatsa. Ini ndapabata. Maybe munogona kutsvaga mavara pamati, because rechirungu pana 1 Samuel 16:14 rinenge ichiti an evil spirit from the Lord troubled him. Kureva kuti mweya wakaipa wakanga wabva kuna Mwari wakamuvhundutsa. Matsanangura muchiti kudii? Tati Because mweya Mwari haagare nemweya wakaipa achiti munhu anenge asinganzwi omukandira. Right. Ane Asi kuti matauriro evanhu vemuBhaibheri vanoti ivo Mwari ane simba rekudzivisa chinhu. Akasachidzivisa ndiye achiunza kana kuti ndiye achitendera. Osaka pa muri kuti matauriro ekuti Mwari kunyange asiri akauisa, but nengari yekuti atendera kuti uchiuya, because iye abva. Ende mati hapana anoramba ari vacant. Hapana. Saka paanobva uyo mweya unopikisa unobva wauya. Unobva wauya. Nengari yekuti Mwari atendera ndiye abva. Saka manyorero eBhaibheri rinobva raita kunge ndiye atumira. Ndiye atumira. That's right. Pakujekera ikapo vateereri kuti Mwari handiye anogara nemweya wakaipa waanopotsera. But iye Mwari akabva zviri kureva kuti pavacant. Saka mutemo wepanyika hakuna munhu anogara ari vacant. Mweya wakaipa unobva wadii? Wauya. Ende kana wasvika manje, wakuti pamba pangu, woita madiro aJojina manje mumunhu iyeye kana kuti mumhuri iyoyo. Okay. Handiti mazvona? So far ndafamba nema. Right. Saka rega timbonzwa kambo tigouya All right. Rambai muri pachirongwa vateereri. Mufaro wedenga wazara mumoyo mangu, ndofara wotapira wopfachukira rudo rudo rwakandiponesa ndutaure pose. Jesu chishamiso chachenyasha. Faro wedenga wasimudzira mumoyo mangu, moyo ndofifitira wanipakuriro pazviwi zvose ndasunungurwa muponese simona vautomi rudo rwake ruri pose pose. Oh hallelujah, oh mbiri mbiri, rumbidza She, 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 She. Mufaro wedenga wapiwa na mweya mutsvene, pachena nyasha moyo ivoshe vodziisa mweya wokupura kuti ndaponeswa muzvivi. Jesu chishamiso chenyasha Faro wedenga wanisimudzira mumoyo mangu wonipakuriro pazviwi zvose ndasununguka muponesi wandavatunzami rerudo rwake ruri oh haleluya oh mbiri rumbidza she zashe nenyasha dzashe Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Toitei Nengozi Part 1. Toda kutenda vateereri. Pastor fambai. Regai tiende pamberi. Timbonobata Genesis 4 vhesi ya 9 na 10. Right. Pamunotaura ipapo ndakatomirira. Pane kana mukawana nguva mutibatsire futi kutsanangura pane vhesi riri kuna Zvakazarurwa. All right. Ibva wariverenga Zvakazarurwa 6 vhesi ya 9 na 10. Ine pfungwa dzinoda kungoenderana. Saka ibva waverenga yese uti uti Genesis 4 vhesi 9 na 10 wobva waverenga Zvakazarurwa 6 vhesi 9 na 10. But tangai manzwa mubvunzo wandaida kutozobvunza. Kufirst segment ndakunzwai kuti munhu afa haana chaanoziva chaanodii. But ndima idzodzi idzi dzinototaura kuti mweya yevanhu vakafa yaitodeedzera kuna Mwari. Saka ipapo ndoda kutoti mutibatsire, ndapafunga zvangu patambonzwa kamba apa. Ndosaka ndatoti uiverenge because iyoyo vanhu vanowanzonetseka nayo. Alright, Genesis 4 verse 9 na 10. Right. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, uripiko Abheri munin'ina wako? Iye akati, handizive, ndini mufudzi wemunin'ina wangu kani? Akati, waiteiko? Inzwi reropa remunin'ina wako rinodanidzira kwandiri panyika. Zvakazarurwa chapter 6 vhesi ya 9 na 10 iri kutiyo panapa. Wakati azarura chisimbiso chechishanu, ndikaona panyasi peatari mweya yevanhu vakanga vaurawa nekuda kweshoko raMwari nekupupura kwavo kwavakapupura. Vakadana nenzwi guru vachiti, Tenzi mutsvene wezvokwadi, mucharega kutonga vanogara panyika nekutsiva ropa redu kusvikira riiniko? Right. Chandati titarise ndima idzi dzinoita panonga panobuda pfungwa inopikisa zvatamboudzwa neshoko kumashure. Exactly. Panapa pari kunzi ropa raAbel rakataura naMwari. Yes. Ndobva panzi mweya yevanhu vakapondwa yakataura iri pamberi paMwari muzasi mearitari. Yes. Saka vamwe voti, kana imativerengera vhesi rinoti akafa haana chaanoziva. Exactly. Ko Abel akataura sei kuna Mwari? Ko mweya ivava vakapondwa. Saka ehe zveshuwa munhu anenge asingachagona hake kufamba kuti 1 2 achiuya kumba, asi mweya wake unotaura. Exactly. Ndopapaine mubvunzo wangu kuti mubatsire vateereri ipapo. Handitika. Saka pane vhesi rogona kutibatsira Caston kubudisa pachena pfungwa iri mundima mbiri idzi. Okay. Ndi James 5 vhesi ya 4. James 5 vhesi ya 4. Vhesi ya 4, that's right. Tarirai mubayiro wevaranda venyu vakacheka minda yenyu, wamakaramba nawo nekunyengera, unodanidzira nekudana kwavacheki kwasvika kunzeve dzashe wehondo. Panapa uri kuona zviri kubuda. Pari kubuda pfungwa yekuti pane munhu ane munda wake. Ndobva anotora vemaricho kuti vasikoshanda mumunda. Yes. Vapedza kushanda pakunovabhadhara ndobva aramba nemari yavo. Kune vanhu vakadaro, unoziva kune vanhu vane tsika idzo dzekuti munhu anoshanda oshanda oshanda, kana mwedzi wangu unopera ototanga kuburana naye. Kana kuti anoti handizvo zvandakarayira izvi. Kana kuti pane zvawaba, ototanga kumurova, kumudzinga. Kune vanhu vakadaro. Alright. Saka ndima iyi iri kuti kudii? Ndima iyi iri kuti manje mari iri muhomwe mako iwo yausina kupa uyo ashanda, Yes. iri kudaidzira kwandiri kuna Mwari kuti ndiri muhomwe isiriyo. Iwo mawages aya mari. Ndandifanira kunge ndiri muhomwe iwoyo ashanda uyo. But anyimwa, handina kuenda ikoko. Saka ndo iri kunzi iri kudaidzira kuna Mwari. Mari. Handiri kutoshamisika eh, ndikushamisika nekuti mari haina izwika eh, haina izwi mari haitaureka eh. Saka Mwari zvaari kungotaura panapa ndezvekuti pawabiridzira munhu uyu, ndazviona kuti hauna kumupa mari. Sekunge mari iri kutotaura iri muakaundi mako. O, passage iri ngoreva bedzi kuti Mwari azviona kuti hauna kubhadhara vanhu, mari yacho uchiinayo. Uchiinayo. Ingadai yakaenda kuvana. Ingadai yakaenda kuvana. Saka, Saka Mwari paanoti ropa raAbhel riri kutaura kwandiri, hakusi kuti ropa raAbhel rakanotaura. Because ropa harina voice. Zvamazviro kwazvo, muchirungu munoshandisa kuti zvamazviro kuti rakanotaura literary. Aa, harina kutaura. Asi Mwari ari kuti kuna Kaini, pawaponda Abel, ndazviona uchimuponda. Kunyange maamuri tu kusango, but zvaita sekuti ropa raAbel riri kudaidzira kwandiri kuti honai, honai zviri kuitika panapa. Saka Mwari ari kuti ndazviona. Ko avo vanga vachinzi Avo hanzi vari mweya kunzi mweya yavo yavo iri pasi pearitari, Mwari ari kuti ndakaona vachipondwa. Panotsanangura zvemadark ages ka, kuti Mwari ari kuti ndakaona vanhu ava vachiponderwa vhangeri. Vhangeri. Ende kunyarara kwandakaita hakusi kuti hapana chandakaona. Aiwa, handiti wazviona? Saka tichidzoka manje munyaya iri mudariro. Saka harizi ropa riri kudeedzera kuna Mwari, but ndiMwari ari kuti nyaya iyi ndiri kuiziva iyi. Ende hausi mweya wemunhu afa uri kutaura kuna Mwari. Ende iyo haizi mari chaiyo iri kudeedzera kuti tingadai tiri kuhomwe yaningi. Zvajeka ka? Apo pandijekera. Saka tichidzoka manje munyaya yatiri kutaura, ukaponda munhu iwe ukasta uri mukati mesango muri two, pasina kana umwe munhu ari kumboona, pasina kana kutora pikicha, Mwari anoti ndinozviona uchizviita. Handiti wapabata? Mwari anotoona uchiponda munhu iyeye, anotoona uchiita chitema ichocho. Zvajeka ka? Zvajeka izvi. Very good. Kana zvajeka, handei pamberi. Second Samuel 12 vhesi ya9. Second Samuel 12. Verse 9. Verse 9. Wazvidzireiko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake? Wauraya Uriya muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nomunondo wavaAmoni. Right, ndiDavid ari kuudzwa naNathani muprofita waMwari. Wauraya Uriya ukatora mukadzi wako. But David haasiri akanga atema Uriya nedemo. Uriya handiti akasiyiwa nevamwe kuhondo, hondo yatsviriridza vamwe kwakudzokera kumashure, akaurayiwa. Chakaitika ndechekuti David ana Uriya pavanga vari kuhondo, David akachinya mukadzi waUriya, ndokusangana naye, ndobva amupa pamuviri. Saka paakaziva kuti aane pamuviri, ndokutsvaga nzira dzekuti avhare pamuviri apa. Zvese zvaakanga aronga ndobva zvaramba. Ndobva ati zano ndoita ripi? Ndo paakati Uriya adzoka kumba kwakunyora tsamba kune mutungamiriri wehondo Joab. Zvikanzi isa Uriya panopisa pehondo. Vamwe voretrita vomusiya ari ega. Momeka shuwa kuti anotofira muhondo iyo vachirwa nevaAmoni. Handiti wazviona? Uye paakatakura tsamba haana kuziva kuti ndo chirevo changa chirimo. Iye Uriya wacho. Ndokunopa komanda, ende zveshuwawo Joab akaita saizvozvo. Ndobva amusiya ari panopisa pehondo, ndobva afa. But utsinye kaupasa. Ehe, utsinye ihwohwo. Afa manje, Nathan atumwa naMwari kunotsiura David, ombotaura Kachirawe kaakaita kainzi kwai nemunhu aine makwai akatorerwa gwai hwani. Kuti kudidi. David aone uipi hwenyaya iyi. Azoona, ndo panonzi naNathan, ndiwe iwewe wauraya Uriya. Wapabata kuti utore mukadzi wake, because akati kana afa ka, murume afa, mukadzi yaashirikadzi anoroorwa newaanoda. Saka zvaizomusunungukira samambo kutora chi Mukadzi uyu. Mukadzi uyu. Asi pandiri kuda kuti tibate ndepekuti David haana kuenda kusango kunouraya Uriya. Akangonyora tsamba yaive nemazwi akashandiswa naJoab kuti Uriya afe, asi pamberi paMwari ari kuti auraya Uriya ndiwe David. Handiri kuona ka? Enda Tiri pabata. kutaura kuti nenyaya Mwari ari kuteedza. Kafiro kazoita munhu naakonzeresa wacho. Naakonzeresa wacho. Ndapabata. Handiti wapaona ka? Pane nyaya yandoda kuti tindobata pana Exodus 7 vhesi 11 na 12. Exodus 7 vhesi 11 na 12. Iri kutiyo panapa. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi, naivo, idzo n'anga dzeIjipita, vakaita saizvozvo neuroyi hwavo, nekuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake, dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Right. Eh, n'anga nemasimba aSatani dzakagadzira nyoka netsvimbo dzadzo. Handiti wazviona? Eh, kureva kuti n'anga dzinogona kuita masaramusi ekugadzira zvinhu zvinenge zvipenyu izvo zvisiri zvipenyu. Right. Handiti wazviona? Saka zviri kubuda pana ndezvekuti n'anga tomboti neuroyi hwayo kana kuti muroyi ogadzira gava remasaramusi. Jako. Ehe. Gava. Egava. Ehe. Harisi gava chairo chairo rakasikwa naMwari. Mati remasaramusi sezvaiitika pandima yataverenga. Zvaiitika panyoka idzi. Gava riya riya orituma kuti enda unoruma Caston, nderemasaramusi. Rouya zveshuwa. Iwe uri kubuda padhoo. Ona gava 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 robva rauya rokuti ntu. Masikati machena. Masikati machena. Vanoti gava iro robva ratoenda. Aikona kutaura tunyaya tunoitika, ndo tunyaya twandogara ndichiudzwa nevateereri kaitoto. Kunzi zvakaitika kunoko. Ndo nyaya dzavanenge vachitaura. Kazhinji panoitika nyaya dzakadaro. Unzwa rakangobva from nowhere. Mufunge gumbo iroro rakatozodimburwa. Hameno zvinobva zvatozoitika. Kana kuti munhu akadonherwa nedzvinyu vakatotandara. Pavakade yoyo ndobva atorumwa nedzvinyu. Panombotora nguva. Vanhu vakasara vodzoka kugadheni munhu atofa. Handiti wazviona? Rinenge riri dzvinyu remasaramusi. Alright, remweya yetsvina. Iwo muroyi wacho utori kumba kwako. Handiti But wazviona? zviri kuitika Zviri kuitika kwawatumira. Zvekuti vanhu vanenge vachingoti akarumwa nedzvinyu, akarumwa negava. Asi kudenga manje vanenge vachiziva kuti Chitresa. Ehe. Gava iri haranga risiri gava chairo remusango, haritori narebhizi. Asi masaramusi. Handiti wazviona? Wo saka muroyi uya anenge ari yemuurayi. Ndiye anonzi naMwari wauraya. Saka nyaya yamuri kutaura ka inogona kubata zvinhu zvakawanda ka. Kune vamwe vandodzwa kunzi akarohwa nezvishiri ofa. Right. Handiti mazviona ka? Saka nyaya dzese idzo dzeidzo, Mwari vanotarisa tsinga dzenyaya kwadziri kubva. Rega uone pane imwe pari pana vatongi pana Judges 9. Judges chapter 9. Da kuti uverenge verse 3 kuenda pa 5, woverenga 22 kuenda pa 24, na 56 na 57 yavatongi 9. All right. Verse ya totangira pa verse 3 kusvika pa 5. Right. Zvino madzisekuru ake akataura mashoko aya ose pamusoro pake, varume veShekemu vachizvinzwa. Mwoyo yavo ikada kuteera Abhimeleki nekuti vakati ihama yedu. Vakamupa mari yesirveri yakasvika mashekeri ane 70, yavakatora paimba yaBhaari Bhereti. Abhimeleki akaripira varume vakaipa, vasine hanya, ivo vakamuteera. Akaenda kumba kwababa wake paOfra, akauraya pabwe rimwe vana vababa vake, ivo vanakomana vaJerubhaari, vaive varume vane 70. Asi Jotami mwanakomana worugotwe waJorobhoamu wakapukunyuka, nokuti wakanga avanda. Verse 22 to 24. Abhimeleki akabata ushe pavaIsraeri makore 3. Mwari akazotuma mweya wakaipa pakati paAbhimeleki nevarume veShekemu. Varume veShekemu vakanyengera Abhimeleki kuti zvakashata zvakaitirwa vanakomana vaJerubhaari vana 70 zvitsiwe, neropa ravo ritsiwe kuna Abhimeleki, munin'ina wavo wakauraya, nokuvarume veShekemu vakanga vasimbisa maoko ake kuti auraye vana vababa vake. Verse 56. Saizvozvo Mwari akatsiva zvakashata zvaAbhimeleki, zvaakaitira baba wake, zvaakauraya vana vababa vake vane 70, nezvakashata zvose zvavarume veShekemu zvakatsiwa naMwari kwavari, kutuka kwaJotamu mwanakomana waJerubhaamu kukaitika kwavari. Chii chaitika panapa? Yes. Gideon anga aine vana vakawanda. Yes. But kuShekemu anga aita mwana nomwe mukadzi waasina kugara naye. Ainzi Abhimereki. Gideon afa. Abhimereki akaona kuti inini handina chance chokupinda paushe apa. Nemadzikoma ese aya. Ndobva aenda kumadzisekuru ake. Kumusha kwamai, Kumusha kuShekemu kwamai, kwaarerwa. kuShekemu kwaari, ehe. Saka ivo vakati hazvichiwo muzukuru wedu akapinda pachigaro zvatinakira. Saka vakatora mari ndobva vapa muzukuru. eh. Ndobva anohaya varume vanzi vakaipa eh, dzaive mhondi, ndobva vanobata madzikoma ake ese ari 70 kuauraya muchikomo. Alright. Ndobva vagadza Abhimereki kuita mambo. Right. Mwari achibva asuduruka kuna okay. Abhimereki. Ndopanzi mweya wakaipa ukauya. Mweya wakaipa uchibva wauya. Ndobva vamukirana madzisekuru nemuzukuru kuShekemu kuya. Okay. Saka vakarwisana zvekuti Abhimereki akaenda akakomba guta riya, akavarwisa, akauraya madzisekuru ese. Apedza kuvauraya, akabuda panze akutotenderera nemujurawo. Kana uchiverenga kuno iyi imwe chembere yechikadzi yakavhura hwindo, ndobva yaburitsa guyo ikarikanda nemumusoro maAbhimereki ari iye achitoti apedza hondo. Achitoti apedza hondo, ndobva asvikorohwa nepakati pemusoro apa, achibva afira ipapo. Saka pakupedzisira vese vakafa ka? Vese vakafa. Hanzi neBhaibheri kuti ropa revana vaGidheoni vakaurayiwa pachikomo chiya charitsiviwe. Handiri kuona. Oh. Saka ukachitarisa manje mukurarama, right. Wakamboona here kuti kune vanhu vanotenda kuti bhizinesi kuti ribudirire rinotofamba kana maiswa mhini yemunhu? Kunonzi kuchekeresa. Kuchekeresa, handitovatora. Saka vanohaya vakomana vanonoponda munhu, votora maparts emuviri wake kuti vazoenda kwavanonosanganisirwa nemishonga. Ini ndakatokura chinzi musapinde sitoro yekwanhingi, akachekeresa, munochekereswa chichi. But ipapapo, pastor ka, muri kutaura henyu zvakanaka, but zvaazvishoma zvamuri kutaura. I know vanhu vanogona kurayira vamwe vanhu ka zvimwe zvinhu, kwete in terms of business, because muchaona generation zhinji yako ezvinezvi vakaenda kuchikoro, ende kuchikoro ndokune masubjects aya ana economics, commerce, kwavanodzidza zvana marketing. I think nestage yatave munyika medu ka, munhu anofunga hazvimake sense kuti zvigonzi kachigunwe kemunhu kana nzeve yemunhu ingaita kuti macustomer apinde mushopu. Unoziva kuti kastori pano paunombovhiringika, Satani haana basa kuti vanhu vafunda. Aiwa, ndikureva kuti zvinoita kuti bhizinesi ezvinozvifambeka, ukasagona kustrategiza nekuva aggressive pamarketing yako nekuita maproducts anodiwa ka, harisimuke. Harisimuke, but vanhu manje, Satani haape munhu mukana wokufunga zvakadzika kudaro. Aiwa, zvinotodzidzwawo chikoro zvandikutaura. Ndiri kureva kuti Satani haazopa mukana kuvanhu vakawanda wekuti vatore pfungwa idzodzo vadziise in real life. But zvinoitika, ndosaka uchiona vanhu vanogona kutohaya vakomana. Ndosaka izvinezvi vanhu vachiri kungopondwa, maparts uchinzwa kuti akatorwa. Unzi akawanikwa asina maparts mamwe. Ehe, chaari kutorera part iyo inenge isina kudyiwa nezvemusango, aiwa, inenge yatotorwa nemunhu aponda. Handiti wazviona chii chavari kuzviitira? Nekuti kune kwavakanzwa kuti zvikasanganiswa nemishonga zvinofamba. But nyaya yatiri kudzidza manje iri kuti iyo Mwari atendera apa kuti Mwari azviona. Handiti wazviona ka? But zvaazviona Mwari manje anochiteera tsinga yenyaya. N'anga yacho inoti ndine mushonga wakadaro, inonzi naMwari yauraya. One. Neari kuda mushonga uyu anonzi auraya. Vese. Ehe, nemukomana wacho ahaiwa. Izvi mathugs zvacho izvi. Ehe, anonzi futi pamberi paMwari vese vari vatatu vanhu ava, umwe neumwe anenge achinzi waponda munhu, waponda munhu, waponda munhu. Alright, mirai, toda kusikotangira ipapo, pastor. Handiti. Toda kutanga, mirai timbonzwa kambo. Alright. Mbiri kuna Mwari nezvakaita, wakada pasi, wakapa murumbwana, wakafira izvo zvitema zvedu, wazarura musiwo tipinde tese. Kudzanyi Muponesi pasingarimunzwe, kudzanyi Muponesi, vanhu ngavafare. Uyai kuna Baba nemurumbwana, mumupenyi mbiri nezvakaita. Vakatengwa neropa, chitsidzo chaMwari kuvadawiri. Munyangadzi mukuru anodawira, Jesu anosunungura ipapo. Kudzanyi Muponesi pasingarimunzwe, kudzanyi Muponesi, vanhu ngavafare. Uyai kuna Baba nemurumbwana, mumupe mbiri nezvakaita. Zvikuru waita, wazvidzikisira, tofara zvikuru naye murumbwana. Asi kushamane kufamba kwedu kunokura apo toona Jesu. Kudzanyi Muponesi pasingarimunzwe, kudzanyi Muponesi, vanhu ngavafare. Uyai kuna Baba nemurumbwana, mumupe mbiri nezvakaita. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu Toitei Nengozi part 1. Right, Pastor, dzokororai pama pataverenga nyaya yekuna Vatongi chapter 9 yeuya muzukuru akanotaura nanasekuru ake kuti ndibatsirei ndiende paushe, ndobva auraya madzikoma ake, then pakupedzisira ndobva azouraya anasekuru, iye achizourayiwa paakadonhedzerwa guya akafa. Pane pfungwa dzandakukatai muchitsanangura because tezembe ndakushamisika kuti kune vanhu vachiri kuita zvekuchekeresa, but pane pfungwa yakakosha yamange muchitsanangura imimi yekuti Mwari ndiye anenge aona. Chaita kuti vazomukirana havazi vaya vakaurayiwa 70, asi ndiMwari aona meno matsananguriro amamuchiita. Pfungwa iri kubudiswa pachena neshoko ndeyekuti pairangana sekuru nemadzisekuru nemuzukuru, Mwari aitozviona zvese. Saka Mwari kana akutarisa, panongonzi, ah, vana vaGidheoni vaurayirwa muchikomo icho, asi Mwari anenge achiti madzisekuru epaShekemu vauraya, makaponda vakomana. Iye Abhimeleki anenge Akaponda. achinzi wakaponda. Ko vekuhaya Vakomana vaya vaya? vakahayiwa vaya vaya Vakaponda vanenge vachinzi futi. vakaponda futi, handiti wazviona? Saka ndo matarisiro anoita Mwari panyaya idzi. Ndosaka tati kumunhu uye ari kuda mapatsi emunhu ekuchekeresa, n'anga yacho yamuti ndinozvigona, kana muprofita ati ndinogona kuzomikisa zvinhu izvi, aponda pamberi paMwari. Then iye wacho ari kuda mushonga uyu anonzi wauraya futi munhu. Nevahaiwa. Nevahaiwa vaya vaya, Mwari anoti mauraya. But pfungwa iyoyo haina kujekera vanhu kapastor, because kuna vamwe vanhu vanoti, aiwa, ina handa problem, isi takangotumwa tikaita basa. Kuna vanhu vanoita izvi zvamuri kutaura izvi ka, as long angotengerwa kana doro. But mabudiro amuri kuita manje kaya ari kuratidza kuti panoda kuti vanhu vanyatsa kufunga. Right, saka kana tichidzidza nyaya yengozi, vanhu vanoda kuti vajekerwe kuti ndo matarisiro aMwari. Saka kana ngozi dzacho dzaakuitika, hadzina wadzinosiya. Dzinoteedza tsinga yese, Dzinoteedza maitikiro tsinga. akaita nyaya yese. Asi chiri kuita ngozi, chatinoda kuti vanhu vajekerwe ndechekuti ngozi haazi uya akapondwa uya uya, nekuti uya uya anzi kana afa haagone kudzoka pakati pevapenyu. Chirega tiende muchikamu ichi, tinoona manje kuti saka kana apondwa uyu asingagone kudzoka, saka chii chiri kuitika? Handiti wapabata? Ndopatiri kuda here. Hativerengei Genesis 3 verse 17 kuenda pa19. Genesis 3 verse 17 to 19. Kumunhu akati, "Zvawateerera inzwi remukadzi wako ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudya, zvino nyika yatukwa nemhosva yako. Uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose eupenyu hwako. Ichakuberekera minzwa noutumbambeva, iwe uchadya miriwo yemusango. Uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva, uchadzokerazve kuguruva." Pakapinda chitema muEdeni, chakakoka kutukwa kwenyika. Nyika inoyi ndo yakatukwa naMwari, ikanzi ichabereka minzwa neutumbambeva. Zvairehwa apa ndezvekuti nyika ichaburitsira vanhu madambudziko akasiyana siyana. Marwadzo. Marwadzo. Ichaburitsira vanhu zvinobaya zveupenyu. Ehe. Pamusoro pazvo, vakanga vakasikwa kuti vadye chikafu mahara, asi vakufanira kutobuda ziya kuti vadye vazodya. Chikafu. Handiti wazviona? Pakajeka apo. Pakajeka ipapo. Verenga zvakare Deuteronomio 28. Deuteronomy 28. Verse 15 kuenda kuna 19. Verse 15 to 19. Ehe. "Asi kana uchiramba kuteerera inzwi raJehovha Mwari wako kuti uchenjere kuita mirayiro yake yose nezvaakatema zvandinokurayira nhasi, kutukwa uku kwose kuchaitika kwauri, uchatevererwa nako. Uchatukwa muguta, uchatukwa kumunda. Dengu rako richatukwa, nemudziyo wako wokukanyira chingwa. Zvibereko zvemuviri wako zvichatukwa, nezvibereko zvevhu rako, nezvibereko dzemhou dzako, nemakwayana amakwai ako. Uchatukwa kana uchipinda, uchatukwa kana uchibuda." Saka panapa Mwari ari kuteera nyaya, pfungwa imwe chete yabva kuna Genesis, kuti kunesu vazukuru vaAdhamu, kana tikasachenjerera kuita zvinodiwa naMwari, iyo nyika yagara ichibaya, isi tagara tichibuda ziya kuti tiwane chekudya. Saka ari kuti iye minzwa yakavimbiswa pana Genesis iyaya haikusiyei imimi vazukuru vaAdhamu. Nekuti hamusi kuteerera. Ehe, kana mukasangoteerera bedzi, minzwa iyaiya inouya kwamuri. Saka zvituko zvese zviya izvi, kureva kuti chitema chinodaidza chituko kumhuri mukati menyika yakatukwa. Handiti wazviona? Kusateerera Mwari kwese kunodaidza kufinyama kwaMwari kana akatarisa munhu ane misikanzwa uyu nezvese zvaari kuita. Ndakubatai zvakanaka here kuti nengari yechivi chaAdhamu nyika yakatukwa, saka ine madambudziko? Asi pakaita munhu kana mhuri iri kusarudza kuramba ichiita misikanzwa munyika yagara yakatukwa, zvivi zvinowisa futi kutukwa pamusoro pemhuri iyi. Alright. Handiti wazviona? Ndapabata. Saka Bhaibheri rabva ratambanudza richitiro unobva watukwa nevana vawakabereka. Apo riri kuti hanzi uchatukwa muguta, uchatukwa kumunda, riri kuti apo. Unogona kuti seoka kuhwedza kunotukwa zvekuti kana uchienda kumusha, zvaunondobata ikoko zvine chekuita newe naKastoni Hapana. Hapana. Wadzoka futi kunoko, minzwa iyaya inenge ichingokutevera kwese kwaunenge uchienda. Ko panzi zvibereko zvako? Zvibereko zvako vavana manje ava. Handiti wazviona? Kureva kuti Mwari anobvisa blessing yake, anobvisa zvikomborero zvake pamhuri yako kana wazvimisira kumutadzira. Handiti wapabata? Right, hatichandei pamberi pana Genesis 4 vhesi ya11 na12. Genesis 4 vhesi 11 na12. "Zvino watukwa, wadzingwa panyika, iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa remunin'ina wako paruoko rwako. Kana uchirima ivhu, haringakupe simba raro. Uchava mutizi nemudzungairi panyika." Hatichiendei manje, Adhamu paatadza, Mwari vati nyika ndaituka, ichabereka minzwa noutumbambeva. Chero nesu vazukuru vaAdhamu, kana tikasarudza nzira dzemisikanzwa munyika yakatukwa, zvituko zvinoramba zvakasonana nesu. Tochienda pana Kaini manje. Kaini aita sei? Aponda munin'ina. Aponda munin'ina mushure mekunzwa godo kuti munin'ina agashirwa naMwari. Ndobva amuuraya. Saka amuuraya, Mwari akuti kuna Kaini, Watukwa iwewe. Kuna Adhamu anoti nyika ndatuka. Alright, alright. Muri kupabata kavateerera apa zviri kuita kunge pane kadifference ka kuti Adhamu paatadza, Mwari akatuka nyika kuti ibereke minzwa nematambudziko atinosangana nawo. But Cain aponda munin'ina wake, Mwari haasi kutuka nyika bedzi, ari kutuka naKainiwo. Apa munhu manje. Saka oenda pamberi oti iye, iyo nyika yachingidzira ropa remunin'ina wako iyi, zvaichaita nekuda kwechituko chaapauri, kana waishanda, Hanzi ichakunyima. Ichakunyima simba rayo. Handiti wazviona? Kuti Adhamu akanzi kuti udye uchashanda, wobuda ziya, wobuda ziya, wodya hako. Wodya hako. Asi uyo aponda munhu uyu ari kunzi kunyange washanda, wabuda wabuda ziya, nyika ichakunyima, haikupe. Kureva kuti kana waponda munhu, chituko chabva kuna Mwari chichiuya pauri iwe waponda wacho iwewe. Ehe, chinoita zvakadaro zvekuti ukagara pasi uchironga maprojects, hauna kwaunoenda. Zvinogona kumboita kunge zviri kubudirira, kunge zviri kubudirira, but zvinozongoti mo. Andivazvoona, zvinogona kumboita kunge zvamboti, asi zvongoti mo. Unoramba uri wekungotanga bedzi. Nyika inenge ichikunyima. Ehe, inenge ichikunyima simba rayo. Saka pastor, zvainonetsa nyaya muri kutaura kai, fanika pamabva mukutaura apa, tine vateereri kwamuri, vateereri vekuti vanenge vaine mubvunzo yekuti vanobvunza kuti munobatsira here. Hameno kana muchimbosangana nemubvunzo yakadaro, wobvunza kuti kubatsira kuita sei, but unozoona kuti muteereri ari kusangana nezvinhu muupenyu zvekuti ukamuti tsanangurai nyaya yenyu, anenge aiti hapana kana chinombobuda, hapana chinodai. I know kuti vamwe vanhu vacho havana kunama, havana kuponda vanhu, but muri kuti zvimwe zvinogona kukonzera kudaro pane paine chituko nemisikanzwa iri kuitika. Ukatotukwa iwewe, saka panoramba paine uri kakutenderera. Kungotenderera panzvimbo imwe chete. But chinoda kuti chinzwisiswe manje, verenga Muparidzi 9 verse 5 na Mirai, 6. mirai futi, ndine mumwe mubvunzo, pastor. Pamuri kutaura kuti Adhamu atadza, nyika yakatukwa, Kaini aponda, nyika yakabva yanzi Ndiye akatukwa. Ndiye akatukwa, ikanzi ichakunyima. Patiri kuramba ichitaura zvekuponda, kuuraya apa, ndinodzoka futi, pari kureva here even vanouraya vana? Ndambokubvunzai kuti ndoda kuti zvandiri kubvunzira ka, ndoda kuti ndizive kuti ndo here kusvotwa kunoita Mwari kwaponda wemabhizinesi neuyu musikana angoponda ari kutoti handisi kuda mwana wacho? Hazvinei nechikonzero chawapondera munhu. Kuuraya munhu pamberi paMwari kunomutsamwisa zvekuti anotuka iwewe. Saka pastor, muri kuti here, ndichiri ipapo, handisi kuti ndovega vanouraya vanhukadzi, muri kuti here vanhukadzi nevasikana vanodai kuvana vacheche vachidai, vana vachifa kudai, muri kuti here vatoteererawo chidzidzo ichi sekunge kuteerera kunofana kuitwa nevari mudzimhuri dzavari kutoziva kuti kwakapondwa munhu? Unoziva kuti kana Mwari achitarisa ka, kazhinji kacho vanoenda kujeri mukadzi adzipa mwana, but ukatarisa hakuna mukadzi anozviitisa pamuviri. Hakuna. Ehe. Saka kudenga manje kana vachitarisa kamwana kapondwa kaya kaya, vanotarisa here matarisiro avakaita nyaya yaDavid yanaUriya? Havangotarisi musikana adzipa mwana chete, vanotarisa zvambobva nekupi, andozviona. Saka paropa remwana uyu ka pane pachiverengwa iye musikana uyu, poverengwa muridzi wenhumbu. Handiti wazviona? Because dziri kuma 6 months dziri kubviswa tuvana tuchiraswa. Saka Mwari Saka inotreswa yese. Mwari anotarisa tsinga dzenyaya kunosvika kwainobva. Saka zvekutoti zviri muchidzidzo chenyu idzi nepart 2 yatichaita, vari muzvimiro izvi ngavatoteererawo sekuteerera kungangoita munhu akaponda zvatajaira zviya zvinonzi zvekuponda munhu. Exactly. Ah, thank you, because ndanga ndichitya kuti ka chidzidzo ichi chinogona kutoteererwa asi rimwe boka rakatorelaxa. Unoona mavhesi emubhaibheri, Castor, pamwe pacho haabva ati nemusikana adzipa kamwana, but anongotaura kuti usauraye. Anenge atopedza. Anenge atopedza. Aiwa, mandibatsira. Mama, titivhure kunani, pastor? Right, ndativhura Muparidzi 9 vhesi ya5 na6. Muparidzi 9 vhesi 5 na6. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, Asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina, nekuti havacharangarirwe. Rudo rwavo, nekuvenga kwavo, negodo ravo, zvese zvangova zvapera hazvo. Hakuchino mugove nekusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Hanzi kana munhu afa, chero pawaimuuraya akaita shungu. Ehe, iwe uchimuponda. Hanzi haazodzoke neshungu dzake kwauri. Ehe. Kana afa, aenda kwakanyarara. Iye zvapera. Zvapera. Saka kusafamba kuri kuita zvinhu muupenyu hwako iwewo waponda, uchidzungaira panyika, hazvisi kukonzerwa newe wakaponda uyo ane shungu. Paunonzwa kunzi n'anga yakati pane mukadzi ane shungu, aa, hadzizi shungu dzaakafa. Aa, asi murayiro waMwari wekuti nyika ichakunyima. Wo zvinotori nemavhesi nekuti watora nzira iyoyo. Right, nyika inokutsamwira pamwe chete naMwari. Andozviona. Na ukatarisa Saka dai vanhu vaidzidza kandima idzi, because kune vamwe vanenge vachita inyaya dzinongotaurika, kwete kuti vanenge vakatoponda vanhu. Unzwa chakaipa pamunhu, munhu haafaniri kukuona neziso rake raakutandadza, anokudzokera akakuona neziso. Nyaya dzinenge dzichitaurwa, tumastori, aiwa, tumastori, but ndinoda kudzoka pandima iri kuna Muparidzi yekuti even shungu, whether anga akuona, ndinoda kutoti pabatwe nevanhu apa kuti afa kana atofa, uyo haana zvaari kukonzera uyu. Ndopandinoda kuti Akatozvirarira. Akazvirarira. Asi chiri kudhira newe manje urongwa hwaMwari hwekuti papondwa munhu, Nyika yakatoudzwa kuti inyime. Ikunyime. Ende zvakatotaurwa kunzi uve mutizi nemudzungairi, uri rombe. Unodzungaira, zvinounza urombe mauri. Handiti wazvionaka? Ndosaka uchaona kuti hanzi kana chitema chinobvisa, chinoita kuti Mwari abve. Abve. Saka Mwari kana asuduruka, protection yake inoenda naye, mweya yakaipa youya. Saka David, ukarangarira, protection yaMwari yabva kwaari, mwana wacho akanga ari mumimba maBatsheba akabva afa. Akafa. Andowazviona, vana vakatanga kubhinyana. Pamba. Akatanga kumukirwa nevanakomana. Handiti wazviona? Vana hanzvadzi nehanzvadzi vachirara vese. Abhimerekiwo nemadzisekuru kuShekemu, yaingova njodzi after njodzi. Chii chiri kukonzera? Chiri kukonzera haasi Uriya akapondwa. Chiri kukonzera havasi vana vaGidheoni vakaponderwa muchikomo, aiwa. Asi ngozi zvainoreva injodzi dzinomutswa nemweya yakaipa kana mweya waMwari wadzingwa nechitema chekuuraya munhu. Dzokororai definition iyoyo. Tiri kuti mabudiro azviri kuita muhurukuro Muchidzidzo, yedu, muchidzidzo, ndezvekuti chinonzi ngozi injodzi kana kuti madambudziko kana rushambwa erushambwa runomutswa nemweya yakaipa yauya mumhuri manyakuponda. Pabva mweya waMwari mumhuri iyoyo. Mumhuri iyoyo, wadzingwa nechitema chekuuraya. Apo ndapabata. Pajeka ka? Pandijekera. Saka kana papondwa munhu, Mwari anosuduruka. Kana asuduruka, mweya yakaipa yopinda mudariro. Saka zvenjodzi yakuwanikwa mumhuri hazvinei naakafa uyu. Hazvinei naakafa. But murau waMwari wekuti papondwa munhu, nyika inokunyima. Ehe, panoita madambudziko, hanzi uchava mudzungairi nemhuri yacho, panoita kudzungaira mukati memhuri iyoyo. Handiti wazviona? Uri Chii chiri mweya kuita? Mweya yakaipa manje. Yauya nekuti yauya sei? Nekuti mweya waMwari wadzingwa, wabva. Wabvirei? Nekuti mumba umu makapondwa munhu, maitwa mune misikanzwa, chitema. Mune chitema. Inini so far pandichekera. Saka muhurukuro yedu ichateera, ndoma tichada kuzoona kuti saka todii kana ngozi yapinda mumusha saizvozvi. Ogona kunge ndiwo wakaponda munhu kana kuti ihama yenyu yakaponda. But uri kutonyatsoona kuti mufamily medu ka, Ngozi ndofunga irimo. ndo zviri kutoitika. Handiti wazviona. Ungaita sei? Pamuri kuoneka, vateereri, varimaindei vamwe vakasununguka kuti vatibate. Tovapa malinki ekuti vajoine maWhatsApp groups anoita kuti vakwanise kuwana zvimwe zvidzidzo zvinobatsira pachidzidzo ichi. Tinotenda vateereri. Saka tibatei panhamba dzatiri kukupai idzi. Tinoku munopota muchitumirwa zvidzidzo vari pamaWhatsApp zuva rimwe nerimwe, zvidzidzo zvatakamboita kumashure nezvatiri kuita iye zvino, kana nemalinks anoita kuti muwane zvidzidzo izvi paYouTube. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinoteera. Tibatei panhamba dzinoteera: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Nongisa Jesu anachitema upenyu wake wapiweni, upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena, ndofukidzwa neupenyu wake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu wangu wechitema wafukwa newake uchena. Zvironda zvechitema zvadzama, zvatadzuka, mweya unotya ofufukidzwa nemwi Jesu, ndasunungurwa nemutemo, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena. Ndora kuziwa rusununguro, Jesu andipa nguo chena, ndaikashira yangu ndarasa, ndinopfeka upenyu wenyu, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu wangu wechitema wafukwa newake uchena. Ndadzorerwa neruforo rwangu, ndaruramiswa nemitenzi, ndaereswa neizwi renyu, ndazokashira mbiri yenyu, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu wangu wechitema.